zvese kuti zvikwadi zvikwadi tikaita chabafanimwa ndikanipachabatanimusha mwari anembatirwa mwari anobatirwa makadishana ndonzi zinyando Kenneth ndogara pagwiri Kenneth Kenard Kenerd ujuna ni limwe zita alisipata kutondera Kenard zinyando ndakawana ndimbeugara 2009 pagwiri na saka ndawana ndimbeugara ndinogara nacho so ndakagarapo ndakawana 24 ndichirima ndichigara then 2022 akauya pangu akatoya aine waya akati akandipangu achina kudama then yandakaita kudai ndichida sabhuku ndakataura kuti pane mahwitnesi vanhu vakandipa ndichipiwa munhu so andakamushiri akaramba kuya akati handishayani munda nabinde nemunda handishayani munda nasakarombe vekunyanga ndichaya ndikuradzirwa nemunda wangu saka akapinda munda achivanoisa achivaradzika waya aina kuroverwa yakangoradzika vanhu vakandopanga vandaunza nyaya yemunhu ndakaunza nyaya sabhuku akati nyaya yaiendi kwashi saka aipopota akasvika achipopota zvingai ndeimaudhi yacho aipopota achipopota nenasisi wake nemukorero wake isha akati matauro ari kuita endai pachangambi in 2023 muna December takauya panapa takauya panapa akaramba kuya kudai 2024 January musi wa 6 akamuka achiuya pazodini yandoshandisa chiuya kubasa vaanimirira nemunhu wake nemwana wangu vakapopota vachiripopotera ibva pamunda wese wako uri mwana mudikisere ndakaramba ndakanya ndikabva apindura tai patakanzi share mawitness ndakamaona ari kuya mawitness akati handitori kwamutasa akazosabhuirira mutori kwamutasa takaramba chikokarava tikandazotaka mawitness vanogara kwamutambara vachishanda kuzimu ndakazoona achivadadzirawaona vari kwawakauya murume wakatukwa machwani then gore rapera taifana kuauna gore rapera paJanuary 2025 akaramba kuya kudai then kuswera zuro ndakazonzwa kuti aripo ndichibva ndapimira kunasabhuku kuti munhu uya ari achibva uya kudare nhasi mumunda mawari macho ndemawo mune pakacherwa nasakarombo aitaniswa miti yavo mune makomba atorimi kune dombo randakatora zvinhu zvanasakarombo kunzi apa dombo iyi nemugano ndo mugano wako pane chibwangu kudai ndozvikakanda mugano uyu pakaiwa vakapinda mumunda aipinda for 50 meters vachipinda mumunda achiti akandipa wachosewaradzika waya kudambudzira munhu payakamboya 2023 akamatira mboya takauya panapa mawitness vachiramba haina kupiwa judgment because wangu asi kubatika vachinzi vari kuenda kuzosipana pane akati anopindura munun'una wavo ndisisa akati ndinonoidaira here akapiwa masamunzi akati handinomenamsa iyo nhasi uri pano hapana ndakapinda nzvimbo indakapinda nasabhuku neva anga ari mutondoro wasikuru mukuru vaishandisa gorofa muna 1990 saka ndapinda nzvimbo iyi ndakavaka ndikagara kwenguva shoma pandazoenda kubotswana ndakushanda iko kubotswana ndiri kuoshandiswa kuziva kuti ndine nyaya nayo bcause ini handambobvira ndaita mugano naye kana ndakanisa naye kana kwachi kwacho handizivi ndishokunorera naye ndambobvira ndaenda kwachena gore ratera shona ndakaziva kuti kwai kune dare asi handakupia samwa handina kundiziva ndakangozva pari kune dare but handina kupia samwa uyezve kunozokutukana naye kwamambo kwachena andambobvira ndaenda kwachena isha wacho ndikuita ndicho
wakambodora pasi anambozana ndakachena asi munda uyu ndakaupiwa iwana uya ari kuchikoro akati kuchikoro kupafiwa ndiwo unogara padera nama yake inini munda ndakapera sabu nekuti munhu arikutama witnesses arikugara adini handivaziva andamutandawaona handinumizira munhu kana ndiwo anondiziva here handivazivi asi ndinoonima mwana ndakapera sabu plus this time around handisimbonima ndakagumisira kunima kudhara vandaenda kubasa vana vangu vakugara pakwedi kwamai vangu chimwe chinhu chinotondishamisa nemukomana wangu this is not the first time yanotaura nyaya kuti itamai pamwana pamba kamai vangu inini wagwiriri chaiko akauya kune mabhanana ari kusaidi merodi along the road zichero chikoro akauya akati temai mabhanana parodi inyaya yabva kwamangu musasi nashe samanga nada ini ndamandadini handisi kuenda kubasa pamatikana zvakadaro ngavauye angaina mhashu vana mhashu brighton mhashu makaisa waya musina kuchiri ndokwa muchadzoka so that will proceed waya handina kuenda ndega ndiye akanimangarira basa sabhuku justin tava taenda tese naye nasabhuku justin gwiri tikaisa waya nasabhuku gwiri waya ikatasa tese ndina sabhuku gwiri andamisa waya ndega handinambopera ndaenda ndega ndikaisa waya iye ndiye akanimangarira sabhuku justin akashaita kana mwana wake uripo zvino anochiziva kwake uri vanhu vedu mbona mwana wake akomana ari kubasa urumirira kuita sabhuku ndiye handiziva sabhuku kozi asi ndakamangarira sabhuku uripo ndiye uyu mwana wake takuzwa second wacho ndinesicomda ndiye akatondifonera zuva kandita kuti enda kudara wozi ndandisiri kuona sikazvizi saka ndauya kudara no it's okay saka imuruze Wednesday, chinga, date there. ioneke nzvimbo yacho neparokunesa pacho then sabhuku wacho iye gugu wacho ini makanda nzvimbo 1990 ini makapinda kuyo ndakapinda go2009 pachigara awasiiwa neapa 2009 aigara kundiani ndoaigara ndowangwari mushawa awasiiwa nani nevabini awasiiwa nani ndiwanani inonyora wakasakano ndokanisire 2009 wasiirwa neava kwabini ini makapirana Ini ndakapera sabhuku kana dinde wachandiziva plus andinopiwa panje I'm sorry. Ngoenda kuzobira takagara kumusha wewe 1982 tichipapiwa vari pasango. Then in 1990 ndakabva kumusha. Avakazopiwa 90 but shamwari yangu yazonditsvaga last year. Shamwari chicha ndikaenda kumusha iwowo. Betaitambira bhora nepane dombo nechigoronga cheche. She's awapinda almost 50 meters. Kodo betaitambira bhora goronga ichi tikagara kuri tikanova vakadzimba kumusoro. It was 1990. Amiti sabhuku akazwa pana 290 anga apa kuti. Ichanoziva sabhuku achipa munhu nzvimbo anotsvaga nepa oradzana maboundaries. Mukesi panyaya dzakadai. Because dzitotaimu dzedzitopera kuya muno. I was not supposed to be nchimira nyaya dzakatoitika kudhara. But sabhuku anofanira kurongeka kuzoti uyu pana ndingi. Some boundary apa kutangira apo.
mberi zvinokonzeresa yepse ndokufa kunoita vanhu nenhau mapana kana mutaundi yavo zviri 1 meter 1 minutes yapedza imimi makapiwa 1990 ndakapiwa 19 uyo akapiwa 19 ndakapiwa handinakupiwa panzvimbo yabindiro munhu wabindu aizviudza so ndokadaita ina anenge wazipa bindu vacho anambosvika paine no it's okay asi ndakapiwa 19 wachanodari it's okay muswe wednesday manext door anofana kunge aripo sabhuku aripo vanhu vese vanozere zvinzvimbei varipo then tobva yebva itokunguka saka ti wednesday nguva nguva 10 saka 10 unge muri panzvimbo yepa mesa